Kazwai amad zinodiwa munamambo Yesu Kristo. Eino imaridzo yanhasi. Musi wechitatu svondo ramakumi maviri nenomwe regore. Tinowana shoko redu chidzidzo chokutanga chichibva icho muna vaGaratiya 2 verses 1 kusvika 2. Na verses 7 kusvika 14. Damba rakanaka Ruka 11 verses 1 to 4. Nyaya yatinayo amadzadiwa nyaya yokuti savaKristo vateveri vaYesu ngatikosheseyi munamato. SavaKristo vateveri vaYesu ngatikosheseyi munamato. Amadzadiwa munamambo Yesu Kristo, zuro takacherechedza Maria wokuBetania achigara patsoka dzaYesu achiteerera mambo Yesu vachimuparidzira. Tikanzwa zvichidzi ndiye wakasarudza chinhu chakanaka chaasingazotore rwina rini wose. Nasi tinoona mambo Yesu vachigara patsoka dzababa vavo Mwari vachinamata. Munamato iwoyu manamatiro amambo Yesu. Akakweva vadzidzi kana kuti akakwezva vadzidzi vakazokumbira zvikanzi, tenzi tidzidziseiwo kunamata. Hama dzadiwa, pane zvinhu zviviri zvatofanira kuona pamubvunzo uyu. Chokutanga, muJudha oga oga waisungirwa kunamata katatu pazuva, mangwanani, masikati, manheru. MuJudha oga oga yaiva faniro yokuti anamate rutatu pazuva. Zvino munhu unonamata rutatu pazuva uri kuti tenzi tidzidziseiwo kunamata. Wanga avonei pamunamato waYesu? Vadzidzi vanga vavonei pamunamato waYesu kuti vazokubira zvakadai? Ndomubvunzo wokutanga. Chechipiri, vadzidzi havana kukumbira chimwe chunhu. Vakati, tenzi tidzidzisevo kunamata. Havana kuti tenzi tidzidzisevo kuita zvishamiso. Vakaona Yesu achiita zvishamiso kakawanda, asi havana kumboti tenzi tidzidzisevo kuita zvishamiso. Vakaona Yesu achiparidza, vakamunzwa achiparidza achitaura nemifananidzo, asi havana kumboti tenzi tidzidzisevo kuparidza. Vati tenzi tidzidzisevo kunamata. Chii chavakaona pamunamato waYesu? Chavakaona pamunamato waYesu, hama dzadiwa, vukama hwaivapo pakati paYesu nababa vake hwaiburikidza kubva munamato. Saka pavakati tenzi tidzisevo kunamata, vakati tenzi tidzisevo kunamata kuno vukama hwataona hwakadzika pakati penyu nababa. Zvino hama dzadiwa, saka Yesu wakavadzidzisa manamatiro anoita kuti vave noukama hunovudzamu naMwari Baba. Ndo madzidzisiro akaita. Tichakakosha vukama hunovudzamu, nokuti munamato vukama naMwari
tinoti munamato kusimudzira moyo yedu nefungwa dzedu kuna Mwari. Kana tichisimudzira moyo yedu nefungwa dzedu kuna Mwari, tiri kuvaka vukama na Mwari. Chinonakidza ndechokuti pakuvaka vukama pana Mwari, mambo eso havana kutsikidzira nyaya ya manamatiro kana kuti mamiriro atinofanira kunge takaita tichinamata, kuti tofanira kunamata takamira here kana takafugama, takatsinzina here kana kuti takavhura meso, takatandavadza mavoko here kana kuti takapeta mavoko, takagara takafunya chisero here. Ada kutaura izvozvo, Yesu pane zvaakatsikidzira zvadoda kuti tibate. Chokutanga, mambo Yesu vakati kana muchinamata munoti baba wedu, ndovukama hwatinahwo naMwari uhwu, ndi baba. Mwari haazi chimwe chinhu chiri kure nesu. Kana simba riri kure nesu, kana simba rinohlisa, handizvo. Mwari ndi baba. Mambo eso vaigara vachituma vachidaidza Mwari vachiti baba. Tinonzwa vachiti baba, ndinokutendai kuti makazivisa zvinhu izvi kuvaduku, makazvivanzira kuvangwaru mukazvizivisa kuvaduku. Vakazotizve pavaimutsarazaro, baba ndinokutendai kuti mandinzwa. Tinoziva kuti munogara muchindinzwa. Ndobva vazoti, baba itai kuti zita renyu rangu rirumbidzwe, serenyuvo riri kurumbidzwa. Vakazoti, baba dai mukombe uyu wabva pandiri. Baba varegererei, havana zvavanoziva. Baba mumavoko enyu ndinoisa mweya wangu. Zvose izvi, mambo Yesu. Vakataura vachiratidza ukama hwavo pakati pavo naMwari kuti ndohwebaba nomwana. Saka mambo Yesu vanoda kuti katichipinda munhu tichinamata tipinde muukama hwakadai hwababa nomwana. Tapinda muukama hwababa nomwana, tinoziva kuti baba vane hanya navana vavo, vanopa vana vavo zvakakodzera. Saka tichapuwavo zvakatikodzera kana tapinda muukama hwamambo Yesu Kristo nababa vake. Uye tapinda muukama ihwohwu, zvinoreva kuti tavavo hama nehama. Tapinda muukama hwaYesu nababa vake, saka isuvo tavavo hama nehama mukugara kwedu. Ndokusaka mambo Yesu vati iti baba vedu, havana kuti iti baba vangu. Zvinoreva kuti munamato donzvo rawo nderokuti tirarame semhuri, tisararama muumbimbi ndoga, asi kurarama semhuri. Hama dzadiwa,
munamato hauna zvaunoreva kana usingagoni kurarama zvakanaka nehama yako. Ndozvinhu zvatofanira kuziva. Unganamata manovena, unganamata rosari, unganamata divine office, ungafuga mazuva rose uchidana Mwari. Asi kana usingagoni kugara nehama yako, usingagoni kubata mwe wako zvakanaka, usingagoni kuwirirana nomwe wako, munamato haurevi chinhu. Vazhinji topedza nguva tichimanya kunonamata asi tisingagadzirisani mukama hwedu navamwe, tisingagarisani navamwe, tichivengana. Hazvina zvazvoreva kuti baba vedu kunotoreva kuti tinofanira kuva noukama nababa hwatinovavona vamwe vedu. Ukama hwedu naMwari ngahuve ukama hwedu navamwe. Pakasadero munamato haurevi chinhu amadzadiwa. Munamato haurevi chinhu. Munamato ukama. Ngativuzive definition. Tsananguro yomunamato kanzi munamato chii. Ngoti munamato ukama naMwari navamwe vedu. Ndo munamato. Munamato ukama naMwari uye navamwe vako. Ndo kusaka mambo Yesu vati baba vedu muri kudenga. Zita renyu ngarinamatwe uye umambo hwenyu ngahusvike. Tavaka ukama naBaba vedu. Tinofanira kutsvaka mbiri yaBaba. Tinofanira kuisa mbiri yaMwari pamberi kwete mbiri yedu. Kuda kwaMwari ndo kwatinoisa pamberi kwete kuda kwedu. Shuviro dzaMwari ndo dzatinoisa pamberi kwete shuviro dzedu. Tozoti tipevo nasi kudya kwedu kwezuva. Sei kuchinzi kudya kwedu kwezuva. Kureva kuti tofanira kuvimba nezvatinopuwa naMwari. Tirarame mune zvatinopiwa naMwari. Tisararama mukuti tiri vanhu vakakwana vasina chavanoda pana Mwari. Tofanira kugara tichirarama upenyu hwokuti tinogara tichida Mwari, nokugara tichida kupiwa naMwari, nokugara tichida kuchengetwa naMwari. Ndokusaka vaIsraeri vainzi vaifanira kutora mana yavanodya musi woyo, kwete kuchengeta yamangwana, kuti varambe vachiziva kuti Mwari ndiye unopa. Saka isu tofanira kugara upenyu hwokuti tinogara tichipiwa naMwari, Mwari vachitipa nomuhama dzedu dzinomutsa norudo, Mwari achitipa nomatarenda edu atinoshanda kuti tiwane raramo. Mwari vanotipa. Mwari votozoti tiregererewo zvataka kutadzirai. Ukama hwedu naMwari ukama hworuregerero. Tinoregerera, tinoregererwa sokuregerera vakatadzira. Kureva kuti ruregerero rwatinopuwa naMwari ngaturise kuna vamwe, vawanevo nyasha dzinobva kuna Mwari. Unoona kukosha kwakaita kurarama semhuri.
tofanira kuva nomweya wokuregererana nokuti takaregererwa naMwari. Tingava tinotadzirwa zvakakura sei, asi ngatizive kuti Mwari takamutadzira zvikuru kudarika zvatinotadzirwa, saka tinofanira kuregererana. Zvikadzi, musatirega tichiwira mune zvinotiedza. Rava kuti Mwari tidzivirirevo kumiedzo. Mwari imwe nhambo vanotiidza asi havatiidzi nemiedzo yatisingagoni kukunda. Miedzo yavanotiidza nayo ndeyekuti tikure muchitendero. Kana vachikuidza toti unomwoyo mufupi, Mwari vanoda kuti ukure mumwoyo murefu. Kana vachikuidza kubva mundingoveni, vaMwari vanoda kuti uve nomwoyo chena. Saka Mwari vanotidzivirira kumiedzo kana tichirarama mavari. Vachitinunura kubva muvipi. Zvino ndo zvatee tichikumbira Mwari izvi, kuti ukama hwedu naMwari huite sezvizvi. Tikanamata manamatiro awa anodzikisa ukama naMwari awa, munamato wedu unobva wava raramo yedu. Ndo zvatinoona muchidzidzo chokutanga, madzabiwa. Tinoona Pauro achitsoropodza Pita naBhanabhasi naavo vaKristo vechiJudha vanga vabva Jerusarema. Ama kana tanamata tichiti baba kana kuti baba vedu, zvinoreva kuti tofanira kurarama semhuri, tovonana sehama nehama mukurarama kwedu. Zvino Pita naBhanabhasi vanga varega kudya navanhu vokunze kuAndioku, vachitya kutsoropodzwa navaKristo vechiJudha vanga vabva Jerusarema. Nokuti vaKristo vechiJudha vokuJerusarema vaidzidzisa kuti unofanira kutanga wava muJudha kuti uve muKristo. Nokudaro haufaniri kuvhengana navanhu vokunze vasiri vaJudha. Haufaniri kudya navo, haufaniri kudii. Saka Pita wanga wotevedzera izvi nokuda kwokuhla kuti ungazotsoropodzwa. Zvino Pauro wakasvora Pita pamusana pokuita kwakadai, achida kuratidza kuti vaKristo havatsauraniswi mhuri imwe chete yaMwari. Hakuchina mutorwa, tose tava hama nehama. Saka tofanira kudya pamwe nokurarama pamwe. Saka Pita zvaakaita zvokuzvitsaura, wakatokanganisa. Pauro wakatsorofodza Pita pakuita kwakadai. Saka vodesuwo ngatichirega kupatsanurana kana taita munamato, kuti baba wedu, munamato unodzikisa ukama hwedu naMwari uye navamwe vedu. Saka ngatichirega kurarama upenyu hwokupatsanurana nokuvengana nokusarurana, asi kurarama upenyu hwemhuri. Hama dzadiwa, patinoita misa, misa yose munamato wababa vedu, hama dzadiwa, nokuti pamisa tinonamata kuna Mwari nomuna mambo wedu Yesu Kristo nesimba raMweya Mutsvene. Ndo zvatinoita pamisa, tinonamata kuna Mwari Baba nomuna mambo wedu Yesu Kristo tine simba raMweya Mutsvene.
tinodaidza kuti baba. Ndo zvakaita mambo Yesu pachirairo chokupedzisira. Zvichinda kuKaruvhari, wakakumbira baba kuti varumbidze zita rake uye vadzike umambo. Pamisazve tinowana chokudya chomweya. Sakafaro kuti tipevo nhasi kudya kwedu kwezuva. Tinowana chokudya chezuva pamisa. Tiregererewo zvatakakutadzirai, tinowana kuregererwa kwamatadzo. Sezvo isuwo tinenge taregererana pakupfidza. Tinowanawo kudzivirirwa kubva mumiedzo. Ama saka ngatipindei mukama naMwari watakauyisirwa namambo Yesu, tichikoshesa munamato. Tiri kukoshesa here munamato? Kukoshesa munamato amadzadiwa, kunamata tichiratidza ukama naMwari navamwe vedu. Tiri kunamata here tichiratidza ukama naMwari navamwe vedu? Ndozva tiri kudaidzwa kuti tiite. Vakudzi veBaba noMwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutangana zvinakare kwose nemusisingaperi. Amen.